Johani 14 verse 25 to 31 inoti, zvose izvi ndazvitaura ndichinemi, asi munyaradzi mweya mutsvene uyo achatumwa naBaba muzita rangu achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Handikupei sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika uye musatya. Makandinzwa ndichiti ndiri kuenda uye ndichadzokazve. Dai maindida maifara kuti ndinoenda kuna Baba, nokuti Baba vakuru kupfuura ini. Ndagara ndakuudzai zvichigere kuitika, kuitira kuti pazvinenge zvoitika mugozotenda. Handichazotaura nemi kwenguva refu, nokuti muchinda wenyika ino ari kuuya. Haana chinhu pandiri, asi nyika inofanira kudzidza kuti ndinoda Baba uye kuti ndinoita chaizvo zvandinenge ndarayirwa naBaba vangu. Uyai zvino, ngatibvei pano. Amen. Amen. Rino izuva reGumi nenomwe rekuverengwa kweOmer. Naizvozvo tinotanga namaropafadzo tichiti, makaropafadzwa imi Baba wedu ari kudenga, Mwari wedu musiki wezvinhu zvose. Imi makatipa mirayiro yenyu kuti mutitsvenise, uyezve mukatidzidzisa pamusoro pekuverengwa kweOmer. Rino izuva reGumi nenomwe, zvichireva vhiki 2 namazuva 3. Amen. Amen. Rugare. Tinorwana seiko rugare urwu? Rugare runouya kana zviri kunze zvakafanana nezviri mukati. Wakamboona kana une mhosva, une chinhu chauri kutya kuti chingaitike kwauri, nyange zvako uchiita kunge wakagadzikana kunze, asi mukati unenge uchitambudzika. Kazhinji kacho vanhu vanowanzoshandisa tsumo yekuti kuvhunduka katurikwa, zvikanzi kuvhunduka chatikwata ndokunge une katurikwa. Zvikanzi unenge usina kugadzikana mumwoyo, unenge uchida kuedza chaizvo kunze kwose kuratidza kuti aiwa wakadzika. Asi vanhu pavanenge vachitaura dzimwe nguva unenge usinganzwi zvavari kutaura, nokuti pfungwa dzako dziri kure, pfungwa dzako dziri kumhanya-mhanya. Pakangoti chatikwata wovhunduka woda kutiza. Asi Ishe wedu tanzwa pachitaura kuti makava nemweya mutsvene muchava nerugare. Kuva nomweya mutsvene kana ukagara mamuri, pfungwa dzenyu dziri panzvimbo imwe chete, muchava nekunze kwakanaka zvakafanana nemukati. Mabasa enyu ngaakupupurirei, mwoyo yenyu kana yakachena, namabasa enyu ngaave akarurama. Hamungaite mabasa akarurama kunze, mukati umu makaipa. Zvikanzi iwo hunyengeri. Ishe wedu anotaura achitsiura vaFarisi navanyori kuna Mateo 23 achiti, mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, munosuka mikombe nendiro kunze, asi mukati menyu muzere namakaro nokusazvidzora. Iwe bofu romuFarisi, tanga wachenesa mukati momukombe nendiro, uye ipapo kunze kwazvo kuchachenawo. Amen. Ndiro verse 25 to 26 pana Mateo 23. Zvikanziwo, mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, makafanana namakuva akacheneswa kunze, anoratidzika kuva akanaka kunze, asi mukati muzere mapfupa avanhu vakafa nezvinhu zvose zvine tsvina. Nenzira imwe cheteyo munoonekwa navanhu kunze samakarurama, asi mukati menyu muzere nounyengeri uye nouipi. Iyo yakanga iri verse 27 to 28. Zvozonziwo pavhesi 33, imi nyoka, imi vana venyoka, muchatiza seiko kutongwa kunokuendesai kugehena? Naizvozvo ndiri kukutumirai vaprofita navachenjeri navadzidzisi. Vamwe vavo muchavauraya uye muchavaroverera pamuchinjikwa. Vamwe muchavarova mumasinagoge enyu uye muchavadzingirira kubva kune rimwe guta kusvikira kune rimwe guta. Uye nekudaro ropa ravakarurama vose rakateurwa panyika richauya pamusoro penyu, kubvira paropa raAbheri akanga akarurama
kusvikira paropa raZekaria mwanakomana waBherekia, uyo wamakauraya pakati petemberi nearitari. Amen. Kutaura kwaIshe wedu Jesu Kristu achitsiura vaFarisi navanyori, vanhu vaibata mutemo waMwari asi vasingaite zvaunotaura. Zvikanzi ndo panobva unyengeri hwose. Naizvozvo vakanga vasina rugare mukati mavo, nokuda kwekuti vainyengera vanhu namagamenzi, magemenzi avanenge vakapfeka nezvose kunze, asi mukati umu makanga makaora, wakadzikadzika neunhu hwavo chaizvo, waibatawo huori hwavo hwaakubuda nekunze, hwaakupfachukira. Jesu anoziva zviri mukati memwoyo, mupfungwa, mundangariro. Anozvienzanisawo nemabasa atinenge tichiita. Isu ngatitsvagei rugare runopupura kuti zvose zvakanaka mukati medu nezviri kunze. Musatya varoyi, musatya vanokuzvidzai, vanokutukai. Kuedzwa kunouya, ndizvo zviri kutaurwa apa, nezvekuti pane vanyengeri varipo munyika. Ndivo varoyi vacho, ndivo masatanist acho iwawo, anofamba achinongedza vanhu vakarurama sevanhu vakaipa. Ndivo vane mabasa okuita okunyangadza vanhu vakarurama kuti vatambudzike, vamanikidzwe. Naizvozvo ikokoko zvikanzi kutambudzika kuchauya, ndivo vaprofita vanotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu, navaparidzi, navadzidzisi, navachenjeri vanenge vachiroverwa pamuchichinjikwa navanhu ava. Ndivo vanenge vachitambudzwa navanhu ava. Vanyengeri variko kunze uku, vanoita sevanhu vakanaka, ivo vari vabati vemakona, ivo vari vatumidziri vemweya yakaipa, vari vatemeri venyora, vari masatani anobata zvinonyangadza. Zvokuda kuonekwa kunze kuti wakarurama izvi hazvina kunaka. Kuna Mwari hazvibatsiri chinhu. Zviri nani kuti utorakidza zvauri zvako kuti ndakaipa. Zvimwe musi waunotsurwa ungatendeuki, wakava wakanaka mukati nokunze. Mwari anoda rugare runenge ruripo pauri. Iye ndewe rugare, kana iye Jesu Kristu anonzi muchinda worugare. Naizvozvo kwaari kune rugare. Hazvingavepo kwauri, uyezve haungavepo paari kana uri munhu wemhirizhonga mukati, kunze uchinyengera vanhu. Ngazvinake zvose. Gadzirisai mukati, mugadzirisewo nekunze. Munyengeri ndiye anonzi hypocrite, munhu asingaite zvaanoreva kana zvaanotaura. Amen. Ngatimboenda pamufananidzo waJesu naBheezebhuri. Pana Marko 3 tinonzwa zvichinzi kubva pavhesi 20. Ipapo Jesu akapinda mune imwe imba, uye vazhinji vakaunganazve zvokuti iye navadzidzi vake vakanga vasingagoni kunyange kudya. Mhuri yake yakati yazvinzwa, vakaenda kundomubata, nokuti vakati ava kupenga. Uye vadzidzisi vomurayiro vaibva kuJerusarema vakati akabatwa nemweya waBheezebhuri, ari kudzinga madhimoni nomuchinda wamadhimoni. Amen. Saka Jesu akavadana akataura kwavari nomufananidzo achiti, ko, Satani angadzinga sei Satani? Kana umambo huchizvipesanisa, umambo ihwohwo haugone kumira. Amen. Kana imba ichizvipesanisa, imba iyoyo haigone kumira. Uye kana Satani achizvipikisa pachake uye achizvipesanisa, haangagone kumira. Kuguma kwake kwasvika. Zviripo ndezvokuti hakuna munhu angapinda mumba momunhu ane simba agotakura zvinhu zvake kana asina kutanga asunga murume wacho ane simba. Ipapo angagona kupamba imba yake. Ndinokuudza chokwadi kuti zvivi zvose nokumhura kwavanhu kwose zvicharegererwa. Asi ani naani anomhura mweya mutsvene haazomboregererwi, ane mhosva yechivi chisingaperi. Akataura izvozvo nokuti vakanga vachiti ano mweya wakaipa. Naizvozvo musakumbuke, musatsamwe kana kune vamanikidzi vanokumanikidzai nenzira dzavo kunze uko, nekuti naivo vanomhurawo mweya mutsvene uri mamuri, unopupura mamuri muchiti zvakanaka kunze nekumukati, muchita mabasa okururama. Muri kunzwaka? Ivo vane mhosva yekuita sei? Yekuzvidza mweya mutsvene. Havangaregererwe kumatenga
nekuti vanomanikidza munhu anoita zvinoda Mwari. Zvikanzi Satani haangasunge Satani, nedhimoni haringasunge dhimoni. Zvikanzi dhimoni kana ratokundwa roenda richinokwekweredza mamwe manomwe, rouya muimba iye inenge yacheneswa, kuti munhu iye abva ashata zvikuru kupfuura zvaakanga ari pakutanga. Naizvozvo musanyengerwe zvinyu navanonyepa, vanopa vanhu vaMwari mhosva. Asi imi chenesai dzimba dzenyu, chenesai mumwoyo yenyu, chenesai mupfungwa dzenyu. Isai pfungwa dzenyu dzose pana Mwari, muchiisa pfungwa dzenyu dzose pashoko raMwari, muchiita zvaanoita nekutaura zvaanotaura. Shoko rinobva kuna Jakobho ndiJames 1:8 rinopupura richiti, kubva pavhesi 19, Jakobho 1, munozviziva henyu izvozvo, hama dzangu dzinodikanwa, asi munhu mumwe nomumwe ngaakurumidze kunzwa, anonoke kutaura, anonoke kutsamwa, nokuti kutsamwa kwomunhu hakuiti kururama kwaMwari. Saka bvisai tsvina yose nokuipa kwakawanda, mugamuchire nomwoyo munyoro shoko rakasimwa mukati menyu, rinogona kuponesa mweya yenyu. Asi ivai vaiti veshoko, musava vanzwi voga, muchizvinyengera. Amen. Nokuti kana munhu ari munzwi weshoko asati ari muiti waro, akafanana nomunhu anoona chiso chake chaakaberekwa nacho muchionioni, nokuti anozviona ndokuenda ndokukanganwa pakarepo kuti akadini iye. Asi munhu anocherekedza murayiro wakakwana, iwo murayiro wokusunungurwa, akaramba achidaro, asati ari munzwi anokanganwa, asi muiti webasa, iye acharopafadzwa pane zvaanoita. Amen. Zvikanzi kana munhu achiti ndinonamata Mwari, asingadzori rurimi rwake, asi achinyengera mwoyo wake, kutenda kwaiyeyo munhu hakuna maturo. Amen. Uyu munhu ari kutaurwa pavhesi 26 patiri apa ndiye munhu wakaipa kunze achiti anonamata Mwari. Zvida angambobata meso vari mukati mekereke, vamwe vaanopinda navo, achiitira vanhu vaanopinda navo asingaitire Mwari. Asi kana abva ipopo kwaanenge ari uku kunyika uku, anenge achibata mabasa akasadharara. Munhu iye ari pachena anongozvinyengerawo. Ndivo vanhu vanosvibisa kereke yaMwari, uyezve vanotisvibisa namaitiro avo, nekuti mweya yetsvina yakanhanhira pavari. Patinenge takagara mumabhenji, takagara navo echabatira patiri. Vhesi 27 inoti, kunamata kwakarurama kusina mhosva pamberi paMwari wedu naBaba ndiko kufambira nherera nechirikadzi mukutambudzika kwavo, nokuzvichengeta kuti arege kusvibiswa nenyika. Amen. Kuita mabasa akanaka nokugara wakarurama zvinobva mukuziva murayiro. Murayiro unotizivisa zvakaipa kuti tisabatwe nazvo. Chenesai imba dzenyu mukati nokunze. Mukatarisawo pana Johani, ari Johani wekutanga, ari kunze kwemavhangeri 1 John 2, makaenda pana vhesi 15, munonzwa muchinzi, musada nyika kana zvinhu zviri mairi. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvinhu zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwemunhu, kuchiva kwameso, uye kuzvikudza kwemunhu kunokuda kwezvaanazvo nezvaanoita, hazvibvi kuna Baba asi zvinobva kunyika. Nyika nokuchiva kwayo inopfuura, asi munhu anoita kuda kwaMwari anorarama nokusingaperi. Amen. Yambiro yakanaka yatinoudzwa kuti kazhinji zvinhu zvinotikanganisa savaKristu zvinobva munyika. Zvinhu zvatinongoita misi yose, kuenda kubasa, kushandira mhuri, zvinobudisawo dzimwe nguva uipi matiri, nekuti tichavavarira kuita sei kuenzanisa nguo dzedu nedzana tarubva, tigochiva vanhu vanoita zvinhu zvakaipa izvo. Ndosaka makazonzwa mamwe mafundisi achizogamuchira zvinhu kubva kune vanhu vakaora, vazere neuori, vanhu vasingagone kuzvibata, namaitiro avo akafumuka, vanhu venyika vanozviti tiri vanhu vekereke. Asi tingavapa mhosva here? Zvimwe vakamanikidzwa kuzvigamuchira. Hatizipo kupa mhosva izvo. Tiri kutaura kuti iwe kana mangwana zvazokuedza, uzive paumire, kuti unoziva
kuti unofanirwa kumira naMwari, kwete kumira nenyika. Nyika ine maruva akawanda haapere. Zvinhu zvose izvozvo tinozvisiya. Naizvozvo Satani anouya achikuedza nechino nhasi ogamuchira. Akaona wakuda kuenda kunzira yaMwari, ouya nechimwe chinhu okuedza ogamuchira. Akaona futi wakuda kusimudzira zvinhu zvaMwari, ouya nechimwe chinhu okuedza nacho. Hazvipere zvinhu zvapanyika. Asi munhu anoda Mwari asingatsukunyika haaedzwe nezvinhu izvozvo, nekuti Satani anoziva kuti hazvishande paari. Unotomunyima kuti arambe achitambudzika. Naizvozvo musaone kuwanda kwezvinhu zvavo, varivo vanozvishandisa. Handi zvavo, ndezvevarombo vari mukati menyika. Idzo imbavha dzavanobata kana kuvabira, zvichida nehurwe hwavo, zvichida nehuipi hwavo, nehusatani hwavo, nekuti muvengi akauya kuzoparadza, akauya kuzoba, uyezve akauya kuzouraya. Upfumi hweropa. Musade kuzvienzanisa nevanhu ivavo. Kana muchida kuziva kuti kuva tsvuku kuviri zvinorevei, munoenda pana Mateo 6 yose. Inotaura utsvuku kuviri husingabvumirwe mukati mavatendi. Utsvuku kuviri ndokuva nemwoyo muviri, unoti unoshumira Mwari woshumira futi nyika. Zvikanzi mwoyo wako ngavive pachinhu chimwe chete. Chenesa kunze, uchenesa mukati. Pane mashoko aripo anobuditsa pachena utsvuku kuviri. Makaenda pana pfuma yekudenga. Pfuma yekudenga. Pana Mateo 6 verse 19. Musazviunganidzira pfuma panyika. Pane zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye pane mbavha dzinopaza dzichiba. Asi zviunganidzirei pfuma kudenga, kusina zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye kusina mbavha dzinopaza dzichiba. Nokuti apo pane pfuma yako ndipo pane mwoyo wako. Ziso ndiwo mwenje womuviri. Kana maziso ako akanaka, muviri wako wose uchava nechiedza. Asi kana maziso ako akaipa, muviri wako wose uchange uzere nerima. Zvino kana chiedza chiri mauri riri rima, richange riri rima rakakura zvakadii? Hapana angakwanise kushandira vatenzi vaviri. Achavenga mumwe uye agoda mumwe, kana kuti achazvipira kushandira mumwe uye agozvidza mumwe. Naizvozvo haungakwanise kushandira zvose, Mwari nemari iriyo pfuma. Amen. Mateo 6 verse 19 to 24 ndo pataverengapo. Asi makaverenga Mateo 6 yose inotaura pamusoro pezvinhu izvozvo zveutsvuku kuviri, kuva nemifungo miviri. Zvikanzi munhu iye haana kunaka, anoda zvaMwari asi anokurumidza asanduka kune zvenyika. Anoti Mwari ndiregererei, achiita zvinhu zvenyika zvakaipa, asi achinyatsoziva kuti murayiro waMwari unoti chii. Makaenda pairi munotaurwa pamusoro pekusafunganya. Zvikanzi musafunganya muchizvinetsa pamusoro pekuti muchadyei, muchapfekei, muchanwei. Zvose izvo muchapuhwa naMwari, nekuti anopfekesa maruva ebundo, uyezve anopa zvokudya kushiri dzedenga. Inotaurawo pamusoro pekutsanya nezvimwe zvinhu zvakaita sokunyengetera nokupa varombo. Zvinhu izvo zvinotidzidzisa pamusoro peutsvuku kuviri, pakubvisa unyengeri, tichisara tava vakachena. Tingawana mamwe mashoko here? Jacobo 1 verse 19 to 27. Ameno kana tambo yebata-bata. Jacobo 1 verse 19 to 27 inoti chiko? Ivai vaitwe shoko. Handiopo patamboverenga kapai. Tambopaverenga apa. Asi handei zvedu kuna mapisarema 51 verse 1 to 12 inotaura pamusoro pekuti munhu akanaka mukati nokunze anoita sei. Zvinhu izvi ndo zvaunofanirwa kunge uchikumbirira kuna Mwari, kuti uve nerunyararo norugare iwe pachako. Ungazokwanisa sei kupa rugare kune mumwe iwe usina pachako? Tanga wabvisa rubanzu
zvikanzi tanga wabvisa danda riri muziso mako usati wabvisa rubanzu ruri mune mumwe. Mapisarama 51 tongoverenga zvedu kubva pavhesi 1 kusvikira pa12 inoti, ndinzwirei tsitsi imi Mwari. Panguva iyoyo Dhavhidhi, mutungamiriri wenyika yaJudha, akanga aita chivi chikuru. Zvikanzi inguva yakauya muprofita Natani kwaari shure kwokuita upombwe naBhatishibha. Upombwe wakatanga hungori ruchiva, kutarisa mukadzi asina kupfeka achizvishamba kumwedzi kwake. Akaita ruchiva nemukadzi akanga ari kumwedzi, kukasvikira pakumudana nechisimba sezvo akanga ari mambo. Mukadzi haana kwanisa kuti kwete, akauya kuna Dhavhidhi. Zvikanzi Dhavhidhi wakarara naye achiziva kuti mukadzi wemunhu waakanga atumira kuhondo. Chivi chinoenda chichikura. Zvikanzi hazvina kuperera ipapo. Hongu akanga asatisfya havi yake pamusoro pemukadzi uyu, asi mukadzi akazobata pamiri. Dhavhidhi akashaya kuti oita sei, akati aiwa, ndidedzerei Uriya kubva kuhondo auya arare mukadzi wake, tigoti mwana uyu ndewake. Unyengeri hwamunoita muchifunga kuti Mwari haakuonei zvamunoita. Zvikanzi Dhavhidhi akazviedza, asi Uriya haana kuenda kumba kwake. Akati, ndiri panguva yehondo, handingasangane nemukadzi handingaite zvinhu zvinonyangadza. Zvikanzi ndichadzokera kuhondo ndakachena. Ndatonyengera mutungamiriri wehondo Joabhu aikudza. Haana kuziva kuti Joabhu mumwe chete uyo achawirirana naDhavhidhi kuti vamuurayise. Dhavhidhi akaurayisa Uriya muHititi kuhondo. Muri kuzvinzwa? Akaurayisa Uriya muHititi kuhondo nokuda kwenhumbi yakanga yakatakurwa naBhatishibha. Chivi chaDhavhidhi changa chakakura zvikuru, akafunga kuti achivanza kuna Mwari. Zvinhu zvakadai hamukwanisi kuzvivanza kuna Mwari. Zvinhu zvakadai zviri pachena sadhiraivha wetractor. Nyange zvazvo madhiraivha ematractor amazuva ano anenge ari mukati, asi kare pakarehwa chirevo ichi aidhiraivha ari kunze. Uya tiverengei Mapisarema 51 vhesi 1 to 12 inoti, ndinzwirei tsitsi imi Mwari nokuda kwerudo rwenyu rusingaperi. Dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu huru. Shambidzai zvakaipa zvangu zvose, uye mundinatse kubva pachivi changu, nokuti ndinoziva kudarika kwangu, uye chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Ndakakutadzirai imi iyemi moga nokuita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama pamunotaura, uye musapomerwa mhosva pakutonga kwenyu. Zvirokwazvo ndakanga ndiri mutadzi pandakaberekwa, ndiri mutadzi kubva pandakaumbwa mudumbu ramai vangu. Zvirokwazvo imi munoda chokwadi pakati pomwoyo, munondidzidzisa uchenjeri panzvimbo yomukatikati. Ndinatsei nehisopi, ipapo ndichachena. Ndishambidzei, ipapo ndichachena sechando. Ndiitei kuti ndinzwe mufaro nokufarisisa. Itai kuti mapfupa amakapwanya afare. Vanzai chiso chenyu pazvivi zvangu, uye mudzime zvakaipa zvangu zvose. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena. Amen. Verse 10. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena, imi Mwari, uye muvandudze mweya wakarurama mukati mangu. Regai kundirasa pamberi penyu, kana kubvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Dzoreraizve kwandiri mufaro woruponeso rwenyu, uye mundipe mweya unoda kuti undiraramise. Amen. Hama yangu, zvidawo nechakaipa chawakaita, uri kungovhunduka chatikwata. Uyu ndiwo munyengetero wako. Zvichida uri pakumanikidzwa navamwe, wasvika panguva yokuti wakuda kutadzira Mwari nokuda kwokumanikidzwa kwako, nokuda kwokutambudzwa kwako. Uyu ndiwo munyengetero waunofanirwa kuita. Zvida wanga uchifamba uri tsvuku kuviri, uchinyengera vamwe kukereke, iwo mabasa ako akashata, uchiita seguva rine zvinhu zvakaora mukati, asi kunze rakavakwa zvakanaka. Uchiita semunhu anosuka ndiro kunze, asi mukati asina kuisuka. Uyu ndiwo munyengetero wako wokucheneswa.
kuti uve nerugare, uve nerunyararo, uve nerugare naMwari naishe wako Jesu Kristu nomweya mutsvene waMwari. Ivai nerugare pamurimo. Hatikukumbirire kuti muve nerugare nesu nekuti isu vanhu tine vatadziwo semi, asi tinokukumbirai kuti muve nerugare naMwari, muve nerugare naishe wedu Jesu Kristu, Yeshua Mesias, mwanakomana waMwari. Muve nerugare nomweya mutsvene waMwari. Ndicho chikumbiro chikuru. Zvadaro izvozvo togombera zvedu ipapo pazuva reGumi nenomwe rokuverengwa kweOmer, riri zuva reSabata zvakare. Chivai neSabata rakanaka, mugare zvakanaka, musare zvakanaka. Mwari akuropafadzei.